Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chakamiri. Kwazwai maoko enyaya. Haiwa kunobviwa muri kutichengeta. Muri dziri kutamba. Muri dzinofara. Ndatongoti ndizvo zvatati arikaendi pfure nekuno. Ndanzwa nana hombarume. Vanhu abi angu vachingoti mumba musisina moto, musana wafa, tiri kutsvagawo vanonyatsoti vangatigonere kuti mumba muitewo moto. Ndakati aiwa kana ndichinge ndapfuura nekwashumba ndichasvitsa shoko iroro. Saka ndati regai ndibvunze shumba kuti varume vakadai ava vanobatsirika sei? Ko munogotanga nekusei? Ngata dzangu kusika. Ndinotoseka kudai musana yawo yafa ndione kutora wakati. Zvinoita pakugadzira mishonga yemusana iyi. Ine musana ndogadzira. Ndingatanga ndichitaura ndichiti kune vazukuru vangu vese veZimbabwe. Zvazvinoita pamisana. Musana unogona kuita chirwere chetsvigiri. Waita chirwere chetsvigiri chinokonzera zvekuti musana ufe. Tsvigiri iyoyo inofana kurapwa. Yarapwa nemishonga yaunopiwa kana kumangerengere kana isi yechivanhu. Musana ubva wagadzirwa. Ine musana ndomusa. Azvireve munoziva kuti pane zviya zvekuti vakadzi ndovanongonzi tienda kwasekuru shumba varume vanodzoka. Tienda kwasekuru shumba varume vanodzoka. Ivo varume vakafa musana tinobika mishonga yemazondo, tinobika tovapa vodya misana yomuka. Kozoita kuti pasina kana mazondo acho ndongopa mushonga muzokurutora enda unoisa mudoro rako raunomwa, enda unoisa mvura inodziya imwa. Bika jongweri ndosunga jongweriya munhu odya musana womuka kusimba kwenguva. Handipe mushonga yokuti nhasi ndikakupa mushonga unoshanda zuva iroro. Ndikakupa mushonga chero wakasungwa. Pane varume vaya kuti vanogona kumboti peserere unosungwa. Pawasungwa ikoko ndinokupa mushonga wekusunungura paita sei? Pakasungwa. Kana wasungwa ndobva ndakupa zvene mushonga wekuti kana ndakusunungura ndobva ndakupa mushonga wekuti pawasungwa pacho pasunungurwe. Kana chiri chirwere chibva chapera. Kana dziri itsvo nekuti chinhu chekutanga chinotanga kusunga varume havasi vakadzi chete. Vakadzi unogona kusungwa nevakadzi. Koita zvirwere kana zvepabonde zvinogona kutadzisa kuti murume ashande zvakanaka mukati memba. Ndinochirapa chirwere ichocho uku ndichisimudza chinyi chimboro mugwara kuti usimbe nemasaka. Koita vamwe varume kuti mbeu dzavo chaidzo chaidzo hadzigoni kuzvarisa vana. Ndinogadzira mbeu Robert. Vanhu vakanzwa chini ndogadzira mbeu vanoti sekuru vanoti vanogadzira mbeu pakuti ndine mushonga wandinotoziva kuti ndikatoupa munhu kuti isapo munoza ndikauisa kana mukombe handiti munoona kuti doro rinenge riri rakasuruka zvariri ndikautora ndikauisa mukombe unotanga kukora iwo zvokuti hachatomwiki inotanga kukora handitomwa akashinga inotokora irori. Varume vanotozviziva zvandiri kutaura izvi ndichitaura zvati sekuru ichokwadi mushonga iwo vakatipa. Inotanga kukora rakura ndozvakangofanana newe ukamwa unogadzira mbeu dzipi dziya zosimba. Munhu akutokwanisa kuitisa mukadzi chini mwana. Ndizvo kumurume asina kusimba musana unosimbazve. Ndikazokubikira kuti mwana kuchigara pasi apa udye vanambuya vanowanda kunzoka. Handisi kuvhurira hangu vari munoti vauriba. Asi ndati vanambuya vanowanda mumwe chete mukadzi wacho iye anochema. Haakugone nechikonzero chekuti ndienda kugadzira mushonga. Varume vasachi kuuya kumatare kana kunyara hazvinyadzisi kuti munhu ugadzirwe musana wako unenge usina kusimba. Nekuti zviri kukonzera kuti vakadzi vabude kunze uyezve dzimba dziputsike. Nechikonzero chekuti unongochiti dambudziko rangu riya ndoendepi naro, dambudziko rangu riya rinonyadzisa kutaura, harinyadzisi. Vamwe varume vari kupupura vanhu vachiuya pano pamatare ndichivagadzira misana yavo vanenge vachipupura chakabere makaita basa misana yedu yasimba hazvinyadzisi. Varume vanotogadzirwa misana vasagare mukati medzimba vasina misana yakasimba.
pada wapotira wako wapotira wasungwa unoyata kusunungura pada iwo wako one zvakunetsa chimwe chirwere chandinoona ibhiyopiyo iyo inoita kuti varume futi vaderere mudzimba bhiyopiyo iyoyo pano tinenge tichiti kurapa bhiyopiyo ukondiugadzirei musana wacho ndozvandinoita vamwewo varume vaya vekuti makore aendedzana makore kana achinge aendedzana varume vanosvika mukuneta akuti apo nepapo ndiri kuzvitaura nekuti ndasangana nematambudziko aya nguva yakareba akuti apo nepapo vana mai dzimwe nguva vanononoka kuchembera kwani kwavo baba vaya vachineta mumbamuya makore aya munhu wemurume makare kare chaivo vana sekuru venyu vaisvika mukuchembera vakadzi vachitiza mudzimba dzichivatiwa vachiti ii sekuru venyu asi ukavanza vari kuti sekuru venyu havasisina nemeno mazino akapera mukanwa imvi dzakutobuda nemumhuno asi vakadzi vaitiza mudzimba vana mbuya vachitiza mudzimba tisekuru venyu vanonisa vaitora mishonga yechivanhu vachitya zvirwere zvichikamuka mumwiri yevanhu vachiramba vakasimba varume vekare vanga vasingakotami kudai zvokurumidza kukotama kudai kaingochembera kakati gwindiri mumba akachiita basa ndohandiri kuti vana vemazuva ano uyai tikupei mishonga iyi mufadze zvimbuya izvi kudzimbawo tisati takutorirai zvimba ini tokutorirai zvimbuya izvi mukata zvomutamba teichida kuti varume vauye kumatare ouya ogadziswa izvozvo dzimba dzomira zvinhu zvandiri kutaura pano zvinoputsa musha saka zvinhu izvozvo zvinofanira kungogadzirwa ini ndinogadzira vanoda kugadzirwa misana yakafa ngauye zvavo vakasununguka ndovabatsira ndatenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.